Inini simba rina ndinaro inini ndinoona kuti simba rine muroi uyu nesimba ndinaro inini hazvikwanisika. Ndotomba kudza kuti kana dzokera. Munhu akaba mombe wadziona mombe dzakati washaya mombe dzako asi kuzadza ndabvu dzakatorwa. Atina wacho kati aba mota achazvaita ipapa. Ndinotuma nyuchi kana girazi. Munhu anouya nazvo ega ndinawo zvo ndokwanisa kushandisa ndizvandinokwanisa kuita pana. Ndozvichiwanhu nezvechipostori. Saka unomuona ukamda kumuraya Megani. Auraya ndima ndisiri ndada kubata mukadzi wake ane chikomba. Munhu akabirwa zvabirwa ndokwanisa kugadzira kuti zvinhu zvidzoke. Kechipira anonorora akakuramba. Ndinogadzira mafuta madambudziko akasiyana. Hakuna munhu angabuda sabhuka sachikomba. Welcome Zimbabwe. And today we visited Madzibaba Norest. Madzibaba Norest makadi. Madzibaba makadi. Ayo, is that right? Madzibaba Norest ndinokuziva muri South Africa. Pesa but angonzo muri South Africa mshema basa yenyu muri South Africa. And now muri kuno ku Zimbabwe. Chicha kakubvisa ku South Africa. Chikandibvisa ku South Africa nyoti vanhu vakawanda kuno. Vanhu vakawanda kuno. Vakawanda kuno saka muwande kuvanhu vanondiziva kuti South Africa ndiri kuMpumalanga kwaMushanga. Saka mukuuya unopota chimbodzwa kumusha. Unopota chimbodzwa kumusha. Saka mukuti wandakaitawo kuti ndakadzoka kuno iri nyaya yekuti vanhu kuno vakawanda. Saka vacho shungurudzika vachiti ko zvamunoramba makawandira vari side muri chizvino muri mwana wemuZimbabwe koma muSouth Africa here kuti tirongokuone muri mhiri kokuna hamuyo saka ndabva ndadzoka kuno. Saka mukati ku South Africa nekuno kuZimbabwe zvakasiyana papi kana takatarisa basa renyu vanhu vane matambudziko akawanda ndewe kuZimbabwe kana kuti ndewe kunze? Vanhu vakawandisa South Africa ine vanhu vakawandisa nechikonzero maka inzvimbo iri kunyika iri kure. Nemuno muZimbabwe vanhu varimo nenzvimbo dzakasiyana sekuti nyika yose ine vanhu vane maproblems nematambudziko akawanda. Asi kune vamwe unongoona kuti kumusha kuno vakawanda nemadambudziko. South Africa variko vakawanda nekane maproblems avo kuzviburikidza nemashandiro anenge wachiita zvisikafamba zvakanaka. Saka Madzibaba Norest mungatitaurira here kuti kana takatarisa munomu tingati musowe here kana kuti mudare? Munomu tochiti mudare munomu. Vamwe vanoti surgery na doctor. Surgery na doctor. All right, but my question iri based on nyaya dzekuti zvine tikatarisa munomu tiri kuona kuti mune micheka yechipostori ndokubva mati mudare musurgery. So zvinofamba sei? Zvinosangana papi? Ndingangoti because dare ndoziva riri rinogadzira nyaya dzechivanhu kozoti sowe ngere yechipostori zvinosangana papi? Inini ndinoita zvese ndaita zvechivanhu nezvechipostori zvose. Zvinosangana pakuti chii? Zvinokonza kuti ndite kuti ndinoita zvechivanhu nezvechipostori. Kune matambudziko, kune vanhu vanotokushungurudzika nokushaya kuti anokwanisa kutibatsa kuchivanhu ndiani. Hakuna guwa nochiro asingabude dombo. Saka nyaya dzechivanhu hakuna munhu anotenga kunamata usati wagasana dzechivanhu. Saka nyaya dzechivanhu dzinoda dzatangwa nadzo kuti uzonamata zvakanaka. Unofanira kunge watombotanga wachivanhu watogadzirirwa kuti uone kunamata usana dambudziko na problem nevamwe vanhu. Dambudziko ramunoti makasangana naro mukati makundikana nderipi? Iyi dambudziko rakaita sei ramunofunga kuti iri kana kuti rakambouya mukanyatsoti iri ndakundikana zvangu? Inini handina dambudziko sofara ndasangana naro ndakundikana. Handina, ndisaka pane transformer. Ndanditori interested kuda kubvunza nyaya yegirazi zvakamira sei? Matino the transformer right? Iyi transformer inonzi spager. Inoshanda chii? Iri igirazi. Iri girazi iri rinotaura zvakawanda. Zvakawanda zvarinoita girazi. Rinoita zvinhu zvakawanda stereki. Zvekubatsira vanhu munhu akari panenge ari ndokwanisa kuona munhu anokwanisa kuona munhu. Munhu adambudziko raanosananga naro anokwanisa kuona ipapo. Iri girazi iri rinoshanda zvakawanda. Mushanda kuona zvakawanda girazi. Zvakawanda zvinenge. Munhu abirwa mombe pamusha. Haasi kutoziva muka kana taona mombe dzakafuniwa uko ane mabhonzo. Haasi kutoziva kuti akaba ndiani ndobasa regirazi. Saka ndati dambudziko ndasangana naro ndakundikana. Nokuti saka mombe dzacho dzinooneka pagirazi. Zvese zvinobuda pana pagirazi. Munhu akaba mombe wadziona mombe dzakati washaya mombe dzako hasi kuzadza ndabvu dzakatorwa. Atina wacho kati aba mota achazvaita ipapa.
pagirazi zvinazvo zvakawandisa. Ora tombona aba muridzi wechi waabirwa haasi kuziva munhu wacho atoba, ari kumuona pagirazi but haasi kumuziva. Ari kumuona haasi kumuziva. Mafambire munhu aba kwachaenda chinhu kwachaenda chipapamba padanga rake chinhu munhu abirwa munhu. Mafambiro azvaita chiona rodha anoiziva. Munhu haamuzive. Zvinoitika ndezvekuti munhu anogona kutsvaga mumwe munhu anenge akatamba front. Kana kumweya kuti oba. Ari pane munhu padhuze akonza kuti mumwe munhu azitine. Zvese zvinobuda pano. Saka ndokutevera kwamunoita. Saka iye wacho anenge aba hamuna zvimwe zvamunokwanisa kumuita here kuti maybe auye ega. Zvakawandisa ndine zvakawandisa. Ndoshanda nyuchi. Ndoshanda nyuchi nesika negirazi riripo renyuchi. Ndinotuma nyuchi kana negirazi. Munhu anouya nazvo ega ndinawo zvo ndokwanisa kushandisa ndinokwanisa kuita panapa. Zvoti munhu anouya nezvinhu zvatora ega. Anouya ega. Achikurufesa undava. Anouya ega chinotaura kuti zvakati ndinoti zvinoita kuti munhu wauya uchida kuti munhu wabirwa chako uchada kuti zvakuzvidzoke. Saka zvakuzvidzoke ndokwanisa kugadzira zvinokwanisa kugadzira panapa. Ndagadzira panapa zvinhu ndakugadzira iye akatora zvinhu anodzoka kwauri. Akasikana chakadzoka kwauri munhu arohwe manje. Munhu arohwe nyanga kanzi munin'ina wako kana ndiani bangura ndiani arohwe. Akarohwa zvine chizvineti. Akatorohwa tokanganisa. Ndo zvozvo kuti musha wakatora zvakatorawo uchida kuti kuzvibatsira asi zvakadzima zvakurowa vanhu. Kana zvinhu zvakuuraya munhu mumusha. Ndichikonze maka munhu arohwe. Kana wambata. Kana wambata zvinhu munhu arohwe. Ini ndiwaya kwandiri inini wakundikana. Waya kwandiri inini ndokutokudza kuti ndikubatire munhu uyu. Musarohwe munhu. Saka ndinga ndagadzira nabata zvanenge ndakwanisa kuita zvandaita panapa newe munhu. Usazorohwe munhu wacho kana uchinge wamuona. Asi kunze kuti wachoda kuona muroyi wakati uda kuuraya munhu anetsa mumusha. Wamuona apa ndobasa retsono. Tsono dzinenge dziripo. Ndobasa retsono totora tsono ndokuti wamuona enda muziva ndiani andiningi urafungei hayi munhu atinetsa. Pamwe mafamba makore akawanda muchingoudzwa but hamusi kuona kana murungoudzwa kuti nyaya iripo ndeyakati wani. Munhu ari kukuroya ndiningi but hamuna shona zvinoti murungoudzwa. Masifana mafuka pana maudzwa zvakasinzikana kuti ndoita zvese. Ndoita zvichivanhu nezvechipostori. Ndoita zvese. Saka unomuona pamuonepo ukamida kumuraya makumuraya megani. Auraya ndimani siri. Inyaya dzinotityisa izvazvo kuti munhu anogona kufira pagirazi. Alright, izvezvi kune nyaya dzakawanda like mudzimba vanhu havasina kutsiga. Varume vanoita gumbomba gumbopanze, vakadzi ndizvozvo vanoitawo gumbomba gumbopanze. Asi kune mumwe munhu kuti anenge achida mhuri yake and achida kuichengetedza zvisati zvaitika. Munopa bata sei pa? Zvinoitika ndezvekuti vanhu munhu ane mhuri yake pamwe kushanda ndati pamwe truck driver. Example ike. Anoenda kuti DRC, anoenda South Africa, anoenda Kupi, anoita zvezvaanoita. Asiya mhuri kumba. Pasiya mhuri kumba asuzari mhuri chichaitika. Kana iye achinge aida akunzwa kuti mhuri yake nezvairi kuita, akayapa ndomuratidza. Andoona kuti pa ndomuratidza kana nyangwe anenge ari video call kuisa video call mbozvenara akachiona kamuratidza. But manje Madzibaba Norest. Yainozwanzoitika ndekuti munhu anogona kuti ashaka bhoza anenge aona pamwe shamwari yake iri kudana nemukadzi wake. Ari kumuona pagirazi. Anongomuraiwa. Anomurayira ivo. Anomurayira papa. Inini zvangu nemunhu arohwe. Nyange zvadii munhu arohwe nemaoko. Kana kuti handiti hayo munhu unorwa munhu. Aiwa. Iwo kana chinga panapo yako nokuda kupedzera nyaya yako. Kuti mudzimai wako auziva kuti chichifamba sei chichi kuti wamuona panapa zvikuitika panapa. Idieni. Wakutoziva zvese zvikuitika nezvese zvakamira zvose kuti zvikufamba sei. Womuona. Saka panenge pasina buda mudziva pakadai. Pakashata. So titsanangurire mamwe matambudziko amunoti amunogara muchisangana nawo uye munogara muchiasorova zvinhu zvamunofunga kuti izvi munhu akauya panapa achiti ndoda kuitwa zvakati handichaidzi ndinorova faster mamwe matambudziko amunobatsira. Mukadzi ari kuura. Anoda kubata mukadzi wake ane chikomba kana anoda kubata mukadzi anongonzwa haasi kuziva chokwadi kuti arambe mudzimai haasi kukwanisa kuti arambe mudzimai. Nechikonzero mhaka chekuti haasi kumubata asi aringonzwa nevanhu. Aringonzwa nevanhu. Saka nyaya idzodzo ndokwanisa kugadzira matambudziko akaita seaya. Munhu akabirwa zvabirwa ndokwanisa kugadzira kuti zvinhu zvidzoke. Kozi ndine matambudziko ekuti handikusangana wakawanda evanhu vazhinji handikusangana matambudziko ekuti munhu akaroorwa kutanga.
Kechipiri anorora kakuramba. Ndinogadzira mafuta madambudziko akasiyana. Chechi2 nyaya yekuti munhu arambwa pekutanga mudzimai nenyaya yedambudziko rembereko. Pechi2 anororwa futi nyimbo yedambudziko rimwe chete rembereko. Ndinogadzira matambudziko akasiyana. Nembereko iwepo. Hakuna munhu angambopara chirwere. Chii chinonyanya kukonzeresa kuti vanhu vakawanda vazoshaya mbereko? Chinoitika ndechekuti mukugara kwevanhu mamisha matinokurira unokudzwa nemunhu anochiziva kuti zvinhu zvakamira sei. Ini munhu panapa ndikona kuziva kana mwana munini wanga mwana mukoma wangu. Kati mwana wabangurwa kuti mwana uyu ane chipo chakanyanya kana ndine godo ndinogona kumudestroy. Kuti sati auya mwana achazodinetsa ndotomudestroy. Ndikona kuchengeta mwana ndochengeta nini mbavha vake ozomutora nenzira dzisiridzo. Kati amai vake ozomutora nenzira dzisiridzo. Ndo nyaya dzinokonzera kuti mai nababa vorambana. Mwana ochengetwa nemubereki asiri mai vake nababa vake. Kati mwana ochengetwa nemunhu asiri baba vake namai vake vakamubara. Pane maproblems anoitika yekuti achabata zvakanaka, pane godo chazvakuitika nekuti kunze mwana uchigona mwana zvine zvichiitika. Saka anogadzirwa munhu kuti asabare kana asazowanikwe mabasa asazomawani. Saka nyaya idzi zvakaita sedzo ndidzo dzatinogadzira manje kuti munhu iyeye anobara chete. Anobara hakuna zvakadaro. Zvakawanda zvinoshandiswa zvinogadzira kuti munhu abare. Kutasa kunoti iwe wakabarwa une chibereko mudumbu mako. Hauna kuti chibereko hachimo. Chirimo achikunzi hachikwanisa kutambira mwana. Katanzi baba havasi kubereka mwana kuti upenyu hwaunzi baba vacho kwadi hauna mwana muupenyu. Ndozviramba ivi. Ndozviramba. Aya ndinoda kuti mune magatsi acho ekunyatsokuti shuwa ndazviramba. Ndozviramba ndozvigadzira. Ndozvigadzira munhu usangana nawo ere matambudziko akadai akawandisa. Wakawandisa. Zvino chachozoshedza vamwe vanhu ngekuti next time pamutazouya chachozokushedzera vamwe vanhu vakawanda voita matestimony avo akawandisa. Right, tine vanhu like munyika munomu vanhu vanozama kushanda vachidikitira masikati neusiku, but pamwe pacho mari inobva yangotadza kushanda, kana kuti mari unogona uchiiwana yobva yatadza kushanda, kana kuti uri kutoishaya mukushanda. Zvakamira sei? Zvinogadziriswa sei uye kuti chii chine chikonzera zvinhu zvakadaro? Zvinoitika kuti ushande usingawani chaunowana. Pamwe watobarwa usina chipo chacho. Tsanangura ipapo. Zvokuti unoona kuti ngobarwawo muupenyu hwako, family yenyu muchingori nevanhu wachingori puwawo, musha menyu woda kuita kuti usanganisa asi family yenyu yose kubva muchitanga kubva vakuru vako vaingoda zvekurima. Iwo pamwe wadafamba nemotikari. Zvinhu zvinogadzirisa kuti uzofamba nemotikari zvinokumbirirwa. Zvinotokumbirwa kuti uzofamba nemotikari. Saka muri kutaura kuti chero munhu aine basa rake rinotomboti une basa wawana basa, but pamukumburi kwenyu hakuna munhu akamboita something like that, then munhu woona basa pamwe mari yake inokwana kutotenga motikari pamwedzi wega wega. Anogona kutotadza kuti kutenga motikari? Agona kutotadza kutenga. Unotoshanda makore kana kutoshanda pakambani yakuti uona kuti mari yakawanda sei, asi kuti pamwe unonovaka kana kicheni anogona kutadza kuivaka. Mari unogona kuiita asi unogona kutadza kana kufamba nemotikari kuti mari chizoti unayo. Saka tikati chii imhepo here chii? Dziri mhepo. Zvinhu zvinogadziriswa. Munhu kuti azive kuti ane mhepo, kune mumwe munhu kuti anogona kugara asingatozive kuti ane mhepo. Chii chinokwanisa kuti aone kuti azive kuti ane mhepo asati atsvaga rubatsiro rwacho? Zvinoitika ndechekuti munhu anokumbirirwa kuchivanhu. Akumbira kuchivanhu, tokumbira kwadzima kuti aiwa uyu mwana uyu kune zvamakasiya kana zvamakaparira kare kuti uyu mwana uramba ofira nhamu nyaya yenyu here. Zvokumbirirwa izvozvo zvotariswa ndipo pane skani inobudisa zvozoti right uyu nyaya yakamira zvakati. Saka iyo nyaya iripo ndeyekuti chitawo ichi nechichi zvinhu zvinoda zvibudirire. Saka munhu anokwanisa kuziva sei kuti iyi ndo inonzi mhepo? Because pane pamwe pekuti munhu haasi kushanda anongotoi mhepo, haana zvaari kuita aringotoi mhepo. Saka tiri kuti munhu angazive sei kuti idzi ndo dzinonzi mhepo? Munhu kuti azive chinonzi mhepo kana chingaya kwandiri ini ndiri mutsananguriro. Zvakaitika zvose zvakaitika mashure kubva zvichiitika kubva kuna baba vake kusvika paari ndomuudza kuti bona nyaya yakamira zvakati, wakamboda kuita chakati nechakati asakakundikana. Wakamboda kuita chakati asakati wakakundikana. Saka yakuti uchiita zvauda kuti zvinhu zvako zvifamba zvakanaka, chitora ichi nechichi nechichi kudai so, chiita ichi nechichi zvinhu zvosanganiswa zvifamba zvakanaka.
Saka tikati zvinhu zvakaita semari zvine chinhu here chekuti munokwanisa kupa munhu kuti atsige chimutsigise kuti aramba achiita mari kana kuti hakuna munhu akambota sabuka sachikwambo. Hakuna munhu akambota sabuka sachikwambo. Kuti wanze kuda ngomuka katinga mota mona mushamenyu usaka katinga mota. Unefira. So unefira. Unochitsigiswa kuti basa edza kuti manager. Kura kutunga vamwe vanhu. Hauzoti ari kumusha kwake anobva kupi kana baba akaita nezvei kati yana nezvei. Azviite. Hazvichomboiti zvakadaro. Yeah. Unochitsigiswa saka ndinoona kuti hakuna munhu akambota sabuka sachikwambo. Asina. Hakuna munhu akambota sabuka sachikwambo. Kone makaye muchidaro. Ungati manager pabasa pane vamwe vanhu vakura nendebvu dzadakadza. Wonzi iwe wa manager pabasa ipapo. Watonga kuti ungonzi mwana mumusho akaenda kunobata kushanda kudhorobha kuharara kana kushanda kumasvingo kana kushanda kwakati adzoka nemotikari. Asi vamwe vaenda kumira kwegungwa chavo vachienda kumaSouth Africa vachidzoka usina. Mumwe achitadza kuyambuka cho achingopera pabhodha ndarwara nemusoro radzoka. Iwe yambuka unodzoka nemotikari uchitiraka mavhiri 4. Uyo unopiwa akauka mota kadiki kachai. Kana mavhiri 4 kakawirichea. Vanogurutsa mota wambopaka wirichea kamota kadiki kachai. Ugarepo pai. Unoita accident motikari saka zvinotosimbiswa. Edwa ta business rawaita. Edwa ta mine yawaita. Chinhu chese chingoenderana kuti mukati maupenyu hwako iwe ubudiriro zvikureka vamwe vanhu kuti unzi uri mumwe munhu pakati pevamwe vanhu zvinotosimbiswa. Edwa munhu adata kun'anga adata chiprofita ane zvaada kuita unotosimbiswa. Simbi inodzwa nemwe simbi. Unenge utori nepaukatsika. Unenge paukatsika. Kozoti kune vanhu vekuti maybe pamwe zvekushanda munyika dzinogona kunge dzisiri zvadzo mhepo dzekuti hausi basa rako harisi muZimbabwe. Uri kuda kuenda kunze, uda kuenda kunana UK, kunana Canada, kunana America. Vanhu vanombowanzosangana nematambudziko ekuti zvinogona kungomurambira pakutsvagana nemavhiza, pakutsvagana nezvinhu zvakawanda. Kana kuti asvika kunze kwacho obva atadza kumufambira. Zvinoitika ndisaka maona kuti munhu ada kuenda kunze kwenyika anotsvaga agent. Kutotsigira kwe. Kutotsigira kokuya. Kuti utsvage agent kuti kuti zvako zvirerukire uende watotsigira. Nokuti wega akwanisa. Saka iwe ndobasa redu futi sito kutsigira kumhepo manje. Iwe watsvaka panyama ka anokutsigira. Asi kumhepo manje kumhepo mausiziva kuti uri kurudzwa sei. Isi ndio basa redu manje. Basa redu takukanikawo takukanikawo zvinoitika usiku. Tokukanikira kuti zvako nzira dzako dzitambanuka uende kurunda vamwe. Unongopromiswa. Unongojigusa mari ukaendesa mari asi vamwe vamwe vachinda simari yako inogona kunzi mari yako iwewe yakaperepo. Zvotongopera zvakadai kuti ndakamboapply kunda kunze kwenyika ndakamboenda pakambani yakati asi vamwe vanotora mashumi mako vasvika vachipinda pakambani. Asi iwe unongositorina. Saka alright maimbogara kuSouth Africa imini. Ndingambondo kwatakatokuzirai taitoziva kuti Madzibaba Norest arikugara kuSouth Africa. Matambudziko ari kusanganika nevanhu kuSouth Africa ndiwo here matambudziko ari kusangana nevanhu kuno kuZimbabwe pamaonero amazviita nekuti mane kanguva kashoma kama munomu but maona sei kusvika pari zvino? Matambudziko akawanda. Ndingati kuti vanhu vari kubirwa. Vanhu vari kutora zvinhu zvavo. Vanhu vakaomerwa zvekuti vanhu vakungo vamwe vazhinji vacho vari kutobadzisa mbavha but vanhu vakaomerwa and kana munhu asvika panguva pachikamu chekuti akuzofunga kuba and vazhinji vacho vanobirwa nehama dzavo. Handini muri kuona Madzibaba, vazhinji vanobirwa nehama dzavo. So tingapaite sei tomboti munhu aziva kuti iadvise ipi yamungape kumunhu auya nehama yake kana kuti aona hama yake pagirazi yakamubira? Zvinoitika ndezvekuti ndakabudisa pagirazi ukamuona kana kuti pamwe uri poti hani asisoda kumuona ndinokuda kuti zvangu zvakabiwa zvichesei zvidzoke patime neperiod yandakupa ndagadzira zvandinogadzira. Edha mwana wako akubira katedza nemunini wako nemukoma wako. Ini chakuchitima inini hachina ruvhisa. Hachina gervhisa. Katachosumuka kana zvatoitika kumba kwenyu zvazvo kumba kwenyu izvozvo. Iyo zvangu wachida waziziva. Akaba wamuziva muona asi chitima changu hachina ruvhisa.
Hatina ruvhesi ini nekutaura chokwadi handina ruvhesi kuti hanzi mangwana ndozorongonora munhu abaka nemunyina wake nemukoma wake aba. Hayo. Saka nzira dzechipostori dzakasiyana here nenzira dzechivanhu pakubatsira? Dzakasiyana. Pakuti kudai? Dzakasiyana nekuti handimona girazi riri panapa ndiri kuchivanhu. Ndakuti ndagirazi kusachivanhu. Nakutaura nevadzimu wenyu kuti vanhu vazvibude zvekuitika mumusha menyu family. Mashaya munhu haasi kuziva baba vake, haasi kuziva rudzi rwake. Pagirazi ipapo ndo paakuziva kuti uraiti anofamba sekutsvaga hama dzake. Koze kuchipostori chiita kushandisa nhumbu, tashandisa mvura. Takuchibatsira kuchipostori. Kuti aiwa inyaya ipo ndekuti inini nyaya yangu ndikuda kugadzira zvakadai zvakati. Takugadzisa munhu ada kurapa, munhu ada kugadzira muchipostori anamati. Anogadzirwa. Kuti mumwe ndoti dambudziko remunhu arirapa ndere huro yakaroiwa. Hondo inopedzwa nehondo. Hondo inopedzwa nehondo. Yekuti munhu akachita hondo tichienda kuhondo. Hatikandoorwa nemunhu ane pfuti sichotende nematemo. Tinopera kufa. Iye ane pfuti pana kutora pfuti. Saka hondo kwanzwa kupedzwa nehondo. Saka vari kuroya varochita mishonga. Ndizvoka. Saka mishonga ushandisa chichoshandisawo zvakadarika zvavo. Ndisingatinge tine transformer panapa. Saka hapana pamunombofunga here kuti vanhu vanonga vachiroya ava vanombopota vachiupgrade zvokuti pamwe mishonga yavo inopedzisira yati kwireyo kupfuura yenyu? Ndotoziva kuti munhu wese achoupgrade kuti atogadzira chimwe ichi. Atorwa ichi akutogadzira imwe level yakachidarika zvinhu zvavo zvaanazvo. Saka siiri transformer iyi. Iyi transformer iyoyi ndoinoita zvose. Transformer iyoyi ndoinokuudzai kuti inochandudza zvoti munhu akamira zvakati ndisada tombotanga ndarapana naye. Saka tombotanga ndatomborapana naye kana kuti zvese zvinotobuda tochizowa kuti ini kana simba riri randinaro inini ndinoona kuti simba rine muroi uyu nesimba ndinaro inini hazvikwanisiki. Ndotombokudza kuti dzimwe kana dzokera. Kana todzera hanini panyaya yako handikwanisi nditokutransfer kuti enda kuna ningi. Ndotoziva kuti ningi iyi anokwanisa kuzopedza nauyi. Ndotoziva naye ndoona kuitanga ndoona kutadza kuzoipedza. Ndotokudza kuti aenda kwakati asikashoma handisana tombowana kana mumwe mumwe chete wandaenda kundikana ndatransfer kuti enda kwakati hamusati. Asi mune vamwe vamunoshanda navo vari mubasa renyu vakawandisa. Munotoshandidzana? Wakawandisa, noshandidzana vakawandisa muchiwandu, noshandidzana vakawandisa muchiwandu. Vakawandisa nekumapo kuchiprofita ndoshandidzana navo vakawandisa. Saka tomboti munhu ari kuda kuita muprofita zvinoita zvine maitirwa zvinoitwa here kana kuti munhu ane zvaanofanira kunge zvitori mari kuti azotanga zvechiprofita? Munhu atanga zvechiprofita hunge wewe paropa rako une zvaunenge nazvo. Kuti zvagara zviri mauriwo. Saka ukwanisi kuuya uchiti ndiite muprofita? Aiwa chichinganga. Chinganga ndicho ndokasa kugadzira munhu. Udada muprofita usiri muprofita? Kuti adada muprofita nasi? Unonga kuromba. Kuromba. Noti hauna semunhu awayada kuti nini ndoda kurapa dada mudzimu. Iye haana kana mudzimu unotombosvika kwaari kana unotombotaura paari kana tse. Kuromba. Takugadzira zvinoenderana nezvauri kuda iwewe. Kuti warati iwewe hauna mudzimu, uda kuti mudzimu uvepo. Mushamiri mudzimu unenge uripo, asi pane munhu anenge anawo. Kuti uite mudzimu wauri kuda kuti urape iwewe. Takutotorera uya, takutotorera uya ane mudzimu wakare uyo. Totora mudzimu tokuisa pauri iwewe. Ndo paunozobuda kuti munhu akaenda kana ng'anga kana akatenga mudzimu akatora mudzimu wakana ningo wakautora. Saka munhu tomboti afirwa nehama yake zvaasinganzwisise pamwe kwadhokota anzi kungorwarawo zvako. But pamwe mhuri inenge ichisuspecta kuti pane zviri kuitika. Zvinoita zvekuti mumhuri ndoronzi kata. Munhu asati avigwa, munhu afa. Vanofamba kuvhunzira. Toda kuziva munhu kuti afa nei. Pamwe munhu angona kuzobvunzira munhu avigwa. Unoona kusangana nemunhu akada seni. Wozozvise kusangana nemunhu akada seni pamwe after makore. Zvinoita zvekuti unoona ng'anga imwe kurapa usina mari. Saka zvinoita zvekuti muda kubvunzira munhu akafa nei ndikwanisa kukuudzai. Kuti mimi kuchipatara makundikona kuti makanzi kuchibhuku rimwe munhu rakanyora zvakati ndokuudza zvemubhuku remunhu zvakanyora kuchipatara asi ndinoona kuti asi zvakanyora dhokota akagona ndoti zvakati zvakaona asi ini ndiri kuona zvekuti nezvakati handimushori nekuti akationa zvakachiona iye nechikoro chakafunda handichozvirambi izvozvo kuti aiwa dhokota akatadza handite ndochoti dhokota paagona ataura kumunhu dai anga apora mamuchizoti kudii dhokota akudze urwere hwakudze amubatsira apora mamuchizoti kudii. Haya mashoko makukutu. So handizivi the time is too long. Tinoziva kuti tine zvakawanda zvatinokwanisa kutaura. I think maybe tinogoda kuzodzoka futi next time kuti tirambe tichidiscuss more about this. But
before we round up, ndingangode kuziya kuti chii chamungade kuudza kuvazukuru venyu nevamwe vamunonamata navo vangange vane matambudziko avainawo mudzimba right now but vasingazivi kuti masolutions voawana sei uye kuti movaudza kuti munowanika kupi vanokwanisa kubata sei. Ini ndinowanika muHarare kuSouth Park. Padhuze repaboka kari patogeti tauna masvika tibuda muHarare tichina noti masvingo South Park ndo ndinowanika padzamagetsi. Ndisiri kunoko ndiri mukadoma ndinowanika Sunday nechitatu. Munomboshanda futi kukadoma? Ndinoshanda kadoma ndinowanika Sunday nechitatu. Sunday nechitatu kunoko kuSouth Park vanhu vakauya vatokwasoka avachondiwani vakatiuya chondiwani Sunday nechitatu ndinowanika kurimuka kunzi kuAnglican. Ndinowanika kuri kurimuka kuAnglican. Ndokwandinowanika mukadoma. Saka kunoko ndinowanika mazuva ose kuno kuHarare. Asi mazuva ndinowanika akanyanya kuti ndiri panzvimbo Friday, Saturday neTuesday. Pamazuva iyaya muHarare ndinowanika Friday, Saturday neTuesday. Pamazuva 3 days iyaya ndinowanika. Ndatadza kuwanika Tuesday ndinowanika Friday neSaturday ndinowanika. All right. Bamwe mazuva ari pakati aya ndomazuva kuti ndinogona kubuda ndatorwa ndaenda kwandaenda. Ndomazuva ndinokwanisa kufamba kuendesa kuti mangwana ndifona ndiri padare. All right. Aiwa tinoda kutenda namba dzedu dzenhare ndidzo dziri kubuda pascreen. Onekai vazukuru venyu. Ndinongoti Mwari kwamuri kwose nemadzimu wenyu wose vakutungamirire kune wane maproblem nematambudziko akasiyana siyana. Musanyeberwe muchiona kuti ndiMadzibaba Norest kana kuti Sekuru Norest mumasocial media kana kuti mumwe pamwe pano muchinyeberwa maskema wandisa ndifonere direct namba dzangu ndo dzikubuda pazasapo idzo ndifone nevideo call wandiona wandiziva ndifone nevideo call ntaura dambudziko rako ine madata asena makwandiri ndinobatika 24 hours phone yangu ndinobatika. Musanyeberwa kuti ndini ningi kuchitorwa mapfuma nevanenge vari vakawanda chaizvo vari kuuya vachitaura kuti ko takazora nhamba vachinzi aiwa sirimere vatakatumira mari kuti handina kuzviona. Saka imi nini taurai neni direct madambudziko enyu ose vanenge vari padhuze panenge ndiri huyai musatye musavhunduka handityise musavhundutsirwa nevanhu. Aiwa ndoti bye bye nemazuva ayayo